Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kukuchingamidzai eh, kwatiri kuita pano paZim News Beat TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyakuti. Takukutendai netsigiro yese yamuri kutipa. Tikuona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchikomenda zvakare. Muzuva ranhasi tambobuda takananga kunzvimbo yeSouthlands e, uko kune mhuri yati aiwa imbouyaiwo timbotaura e, zvinhu zvinenge zvichinetsa. Ukazoona munhurume afona achiti aiwa matambudziko andiri kusangana nawo aiwa isusu semhuri taoma mate mukanwa. Vari kuti ivo mhuri iri kusangana nematambudziko akaomesesa. Vane mwana wavo wavari kuti iye ane makore 21 ari kungobudirwa watingati mudzimu, hatisi kunyatsoziva kana kuti mweya wei uri kubuda paari uchiti unoda kuti aite mukadzi wechikwambo. Asi vari kuti pavari kufamba uri kunzi zviri kubva kuna sekuru vabereka baba. Rega tinzwe kubva kuna baba vacho kuti ndeapi mamwe matambudziko ari kusangana nemhuri uye mwana uyu ndezvipo zvinhu zvaari kukanganisika mukurarama kwake. Chipanera makadii? Tiri pedu makadiwo tete. Tiripo zvikuru seiko kuno kuSouthlands? Ah, kuSouthlands kuri nani. Tisingazive kwamunobva. Ah, kuri nani. Mboona tasvika kudai kunenge kuri nani. Tatenda. Tati aiwa nhasi regai timbonotandara hedu tiri kwavachipanerawo kuti pamwe tinogona kubikirwa sadza reusiku sezvo nguva dzaita se dzaenda kudai. Ichokwadi tete. Eh. Baba takaona matifonera mukati ah pane matambudziko kana kuti pane dambudziko raiitikawo mumhuri. Tikati aiwa regai tinozvinzwira isusu kuti dambudziko rakafamba sei kuti izosvika patiri muzuva ranhasi. Dambudziko rikatanga pakudai pa, pa mwana mwana akarwara mwana arwara eh, paiwa nemhepo yaitaura paari ichiti ah, ndinoda kuti uende kundipireka pakutanga yaiti eh, ndakapondwa nababa wako vanova imimi baba wavo kubereka inini oh, sekuru saka ndisekuru ehe saka ndikati mukaponderwa kupi akati ndikaponderwa nzvimbo inonzi bindura ndikashanda mumapurazi nababa wako saka taitamba njuga panjuga paya pa ndikanga ndahwina njuga baba wako akazonditeera akazondiponda vakandikanda mumvura saka taramba tichidaro tichifamba mumachechi kusvika statement anga akuchinja mhepo iye yakutaura kuti a ah, inini zvese zvandaitaura zve zvekuti ndakapondwa handina kupondwa ini ndotori chikwambo ndakatowana baba wako baba wako wakazokanganisa mhiko dzatikapanana nawo akapa chandakuda kuita ndikukumbira kwauri kuti undiperekedze kuna baba wako ndikati manje baba wari kumusha zvikanzi e ndokwandoda kuti undiperekedze ikoko ndikati haa manje inini kuti ndikuperekedze otherwise zvinogona kuzokonzeresa kuti dambudziko kuna baba kuti inini ndauya nechi pamwe ndiri kunyepera saka iwe unozokwanisa here iwewe mhepo kuti uzokwanisa kana zvawati uri chikwambo unozokwanisa here kusvika uchitaura kuna baba zvauri kutaura izvi inini ndisina kuatsanangurira akati ini chandiri kungoda kuperekedzwa ndosvitsa pana baba wako chete ndozvandinongokumbira chete zvimwe zvese topedzerana nababa wako ndikati aoraiti ah, zveshuwa tikaronga rwendo rwekuti tiende kumusha eh, taenda kumusha tikasvika kumusha vakasvika tikasvika tikazosvika kwangu adoka mhepo yedu takuda kutosvika paramba kwanda kutambirira iko ikabva yatanga ikabva yabata svika ikabva yanditi ah, waita basa watipsidza kwanga tichida kuti utipsidze na baba wako tikati ah, eh, asi kuti musvike makadai zvamakaita izvo hazvibudi imi munozosvika panani pana baba taita tasvika pamba ipapo kana muchitanga zvamunoita madhiri yenyu moziita nachi tasvika pana baba zveshuwa tikasvika pana baba tika kwangu atodoka bva tangopuwa chikafu bva tatodya bva tatorara kuseni ndopakazoti mhepo yendo paikazotanga mai kubata eh, wanin'ina wangu wanga watouya wangonzwa kuti mukoma wakauya saka wauya paya baba mhepo yobva yasvika bva yatanga kubata kanzi baba wangu bva ataura zita rababa kanzi ndauya kanzi e eh, unochi ndiyo ani zvikanzi nababa ndini ike che ndini ndika ini iwe wakanditora kunzvimbo yakati uchida kunditi uchindishandisa zvakati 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 unowandiziwa here ndobva watsanangurirana tsanangurirana bva wazoita nge zvokuziwana zvikanzi ko saka chanetsa chii zvikachinzi iwewe wakandireverera pamwana uyu musikana uyu wandirevera pamusikana uyu musikana uyu ukanditi haamire newakomana haafaniri kumira nevakomana ini ndamurume wake haafaniri kuenda kubasa saka iye zvino chaakundinetsa mwana wako munhu wakandipa aakumira nevakomana saka kuratidza kuti ndidzo imwe mhiko futi dzakaita se dzawakutotsautsa futi koita kumashure uko futi ukatadza kundondichengetedza futi uchiita uchiuraya futi mhiko dzangu saka ini ndafunga kuti ah, sezvo wakuramba uchiwedzera kuuraya mhiko dzangu ini zviri nani uchinondidzosa kwakanditora. Ndikati, ah, baba ndizvo here? Zvikanzi nababa, ehe. Saka chikwambo ichi changa chakutaura kuti e, nowamwe vanhu vandikatouraya muno mumusha muno. Saka chakanga chakuti chikataura zvimwe zvinenge zvakadzika dzika zvezvi, baba waibva waramba. Zvipi zvakadzika dzika? Zvokuti kana kuti nhingi ndi ndikauraya, kana kuti zvakadai, kuti ndi ndikaita zvakati, changa zvanga baba waibva waramba ipapo, wobva watotanga kutorwisana nechikwambo chii. Nechikwambo chii. Saka tadaro manje ndipo pakati tikazoona kuti ah, no, bva tazoti tataura nechikwambo tikati, ah, manje zvakuitika izvi kaizvi zvinenge zvakuita ngesotofu kuti isisu wana tauya kuzorwisa baba. Vanhu havazozvitora kuti sokunge kuti chikwambo chiri kurwisa, inenge takuti ngonzi inini ndaya newana ndaya kuzoita sei, kuzorwisa baba. Saka ngatichitsvagai wamwe vanhu. Patataura nemasabhuku, nomwe masabhuku anga akatotenderedzawo bhuku redu rachero, vanhu vakauya zveshuwa, vanga vakawanda, vamwe vechikuru. Mhepo ikadzoka futi ikarondedzera somarondedzera yanga ichiita kumashure ikoko kusvika tanhingirikina, ukanzi nowamwe, apa pakaoma apa. Saka imimi zvomochiita, chiendai kunzvimbo yakati kwaMutoko, kuno muprofita ariko aedze kuchikupasanurirai nyaya iyi. Pataenda kwaMutoko kuya, kubva shuwa tikasvika, tange tazofamba manje sedzinza manje. Tasvika paya pa tikasvika pamba paya pa tikadarika nepashopu, imba dzake dzanga dziri kuseri kumashopu. Isusu bva tangodarika, iye namuprofita akationa kuti vanhu ava vari kuenda kupi, kumba kwake. So vanhu vanenge vangaifamba kaita sei? Yeah. Patasvika paya, patagara tingoti gare, iye bva asvika, patamhoresana naye, kanzi tobatsirana nei? Tikati, ha, isu tiri kukumbirawo kuyereswa. Tadaro manje, tiri pakati pokuyereswa paye, akatanga kushedza mazita ewanhu anonzi nhingi aripo here apa? Baba bva wadaira kati, e, ndiri ndini. Zvikanzi, mukati menyu mune mwana ari wandiri kuona ari kubatwa nemhepo. Kachinzi tikabva tese tikadaira kati hongu. Kanzi mhepo iyi ndikuona iri kukonzerwa nasekuru wake wakabereka baba, ndo waka kuno urombwa hwawakaita, asi urombwa hwakaita hwakazoreverera pamwana uyu. Saka ndo mhepo yandiri kuona iri kutambudza pamwana apa. Tikati, mai, saka poitwa sei? Baba vabva wakarondedzerwa zvese nematorero akaita mushonga wacho. Baba wakabva wabvuma. Saka toita sei? Baba vari kuti, inini handichaziva pakunzvimbo wandikatora mushonga pano, munhu wacho kuti ndichiziva paari, nokuti ndikazvitorera mapurazi. Kana muchiri kuyeuka, mupostori aiti vakanotora sei? Kutora sei kuita kuti pavakanosvika vakanotora vachiti mushonga wei? Alright, baba wakaenda wanzi waifirwa newana wasingabate wana, waifa wasingabate wana kana kuti mwanakomana. Ndipo wakaenda wachinoda kunogadzirwa, kunouchikwa kweuko. Saka wasvika paya apa manje pakunouchikwa paya, wakabva waitwa madhiri avo yese yakaita mushe. Wapedzerwa madhiri manje kuda mhino, wakaona kwanzi panga pane huku dzakanga dzakawandisa stereki. Ndipo wakabva kutangira, ndipo wakatangira nenyaya yacho kuti ko huku dzakawanda idzi munodzichengeta chirudzii? Ndipo baba ndipo wakazokumbirawo mushonga manje ipapo. Vapedza havo kuuchikwa, ndokuchichiva huku pavakanga vachibatsirwa ipapo, ndo pavakazopiwa mushonga. Mushonga wanga wanga wanzi ndewekunopfuyawo huku here kana? Kunopfuya huku kana ngati kuchengeta zvipfuyo pamba nokurima. Ndipo pawakatora mushonga uyo wakaenda nawo, asi wakanga wakapanana mhiko dzokuti kana panopera 5 years, zvakureva kuti kana mushonga uyu kana waushandisa unogona kuzondidzosera mushonga wangu. After 5 years? Ehe, kana uchipota uchiva uchindisandura, tichionesana kuti waapapi. Saka baba havana kuzodaro kuti wazodzokera kuye kunhingirini kwekun'anga kuyoko. Baba vakaitiwo basa rikabva rapera kwandaishanda. Saka ndikabva rikapera basa, ini handina kuzokwanisa kuzodzokera kun'anga. Ndikabva ndatakura zvinhu zvangu nemhuri yangu, ndobva ndaenda kupi? Kumusha. Nemushonga uyu? Ehe. Saka waenda kumusha, wakangokondinya wachiita zvawaiita, wachirima zveshuwa, kurima wairima wachitoitawo mbiri. Asi wakazonhingirina manje, ndopakazotangira nyaya yekuti nofunga wanga wakazopiwa zviga zvokuti munoita zvakati zvakati. Baba wakabva wasiya zvemishonga zviyezvi, wakuita zvochechi. Asi kumapostori makatoudzwa here? Because kana mupostori akutaura, anototaura kuti makanzi musapinde nemoto mukicheni, kana musapinde nemoto mubedroom. Kwakanzi chii? Zviga zvacho zvavaitaura vaiti chii? Kwainzi musapinde nemoto mumba usiku, pamba hapabvumiwe kudzurwa, kutswanya mafunde zvezvi nematuri zvezvi, kana kukuya zviyo chichi, ehe, kana kwanyengwe kwadoka. Asi kana manyanya kudokeserwa, kana manya zvanyanyisisa, musina kana michisi, munotora moto moisa muchihari, movhara nendiro, mozovhura mamumba. Moto waisabuda panze. Ehe, kana kupinda mumba usiku. Ehe, saka kuda izvozvo zvanga zvisisaitika. Munhu angoti akangoona kwadoka aingotora moto panze ipopo, topinda nawo mumba kana kutobuda nawo mumba achienda nawo panze. Sevana kamunenge musina kusvuka. Ehe, kana kutozviignora kuti haa, zvino basa ripi, nhasi baba hawapo. Saka zvadaro tikabva baba wakabva wazosiya zvemishonga zvezvo, vaenda kuchechi, wakunamata kuchechi kwaMarangi. Ndobva wazobatwa ikoko zvokuti ini baba wakatobereka muchechi maMarange imomo, wakuti waiti wakamboti namata namata usiya, unamata namata usiya. Saka wakwaMarange baba wakazobatwa kuchechi nemaprofita, kanzi, "Baba imimi muno mushonga wamakatora, saka zvamuno mushonga iwoyo, kuti tinamate tese, endai munotora mushonga iwoyo, mouya nawo kuno. Mauya nawo, toupisa, toparadza mushonga iwoyo, ndokuti tienderere mberi nokunamata." Zveshuwa baba wakabva wamiswa chechi. Wakambotanga wachienda, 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 wabvisisa magemenzi, wakungonamata, wari munhu wake tange ari kuya kungoonawo zviri kuitwa pachechi, kusvika watozonzi havachadikana kucheche kwacho kusvika mauya nomushonga wacho. Saka baba havana kubvuma kuenda nomushonga uye, wakabva wangosiyawo cheche yacho kusvika tasangana nedambudziko iri. Tasangana nedambudziko iri, isusu hatina kutangira pakuzoti tikafamba nomadzinza, taitsvagawo maprofita waitaura kuti baba wenyu vane urombwa hwanawo. Tichienda nawo kumaprofita waye, vachisvika vachiita ita zvavanoita pamba ipapo, vachitobata zvimwe zvavaibata, zvimwe zvimahari, zvimwe zvikwambo, zvimwe zvaibatwa ipapo. Ndo zvinhu zvaishandisa nababa wenyu izvi. Baba wengu waibvuma kuti izvi shuwa ndizvozvi, asi vaizoti muprofita taitovabhadhara kuti maprofita vaya titopa kana mombe. Tiri kubhadhara mombe, tovapa, oenda, aenda. Vanenge vachiti zvapera here mapostori? Waiti zvapera, but baba waizotaura kuti hazvina. Ndaichitofungidza kuti achabata zvihombe. Mai kana abata, handina basa nazvo, zvaakuita ngezvokuda kufinhura isisu wana tauya nemaprofita. Saka waibva kuti, "Ah, handina basa nazvo, zvatohwa zvacho. Kana atora izvo, handina basa nazvo, ngaaende." Todzoka kuno, togara, totanga futi dambudziko rero, tanga futi tichiramba richingomuka, richingomuka manje. Ah, tichienda nokuti tinofunga tikatoita unga rutatu tichitsvaga maprofita, tichienda tichitovabhadhara mombe, mombe vamwe vacho tichitovabhadhara kana mombe mbiri. Zvichiramba, ndo akazotangira nyaya yekuzoti isu tikasiyana nemaprofita manje, uyu nhikirikeni, patikazoenda tichizoita zvedzinza manje, tikazowana muprofita. Iye akati, muprofita akati, "Ndokubatsirai kuti ndikuperekedzei ikoko kakatohwa mushonga, pamwe chete nemhepo yacho iyoyo iri kubata pamwana iyeyo, inogona kubata kuti tichiita sei, ichitirondera nzira yekusvika kusvika tasvika kupi painenge yarasika. Inini ndichibatsirana nayo, inini pandarasika ichiita sei, ichitangirawo ipapo." Zvishuwa tikabva tati, "Saka toita sei?" Kanzi, "Kana makasununguka, munditakura, mutsvaga mari yekunditakura." Shuwa tikatsvaga, tikabva tahaya kombi, tatakura muprofita wedu, taenda naye. Kanzi, "Toda kuenda nokumba kwenyu." Takasvika nomuprofita, akabva agara zvakaita kwatoilet uko. Tagara paya pa, ndopaakati, "Chiuyai tichinamata, toda kuti tisimuke izvozvo, hatisi kurara pano." Tikasvika masikati, patanamata namata naye, tapedza, pakachinzi, "Ndiri kuona mumba mababa wenyu munorara, muri kurara baba wenyu mwanoti mubedroom nawo, mune dhiramu ririmo. Dhiramu riri kuchengetewa mapfunde, zviyo. Mune zvinhu zvirimo imomo, zvinge mbeu, chichi, zvikaiswa mudhiramu imomo. Ndaichikumbira kuti dhiramu iroro muriburitse panze." Vatakusimwa isu vakomana, vatasvika, vatandobudisa dhiramu riya, vataisa panze. Zvikanzi, "Ndoda kuti mubheure zvinhu zviri imomo pasi." Vatatsvaga tende, vatabheura zvinhu zviye pasi. Kanzi, "Nditsvagire pano kabhodhoro kadiki diki kandiri kuda kari imomo." Ah, tatsvaga kabhodhoro kaya, takashayiwa. Tatati hatisi kukaona. Kanzi, "Ha, ini handisi kuuya ikoko, tsvagai." Tatanga mune zvimwe tumatsapo, tumwe tumatsapo tuma 2 kg tweshuga, tumwe twangaiswawo dzimwe mbeu, tumwe tumapepa pepa, tumwe twangosungwa sungwa twakaiswa mbeu. Tatanga kusunungura tumwe tumapepa tudiki diki tuye utu, tuma 2 kg tuye utu. Ndopandikazosanganidzana nokabhodhoro kachendini manje. Pandasanganidzana ndikati, "Taona muno kabhodhoro aka." Kanzi, "Exactly, ndokandiri kuda ikako." Kaka kakaita sei? Kanga tikabhodhoro tudiki tumwe tinenge tuma hair oil tuye, kana muchituziva. Eh, tudiki diki tuye utu kanga nedhaga ringe rimo shomanani nemishonga inge irimo tumidzi tinge turimo. Kanzi eh, uyai nako. Taenda tasvika kanzi tsveta yapo, tatsveta. Eh, kunze kwomusha kwaiva nehozi yataimboshandisa but yanga iyo zvino yange haichashandi, yakatodonha zvayo, asi yatova kunze kwomusha zvekuti yatova mumauswa. Zvikanzi ndikuona kuseri kwehozi uko kune hari iri ikoko. Hari iyi iri kuratidza kuti yakatsemuka pasi payo. Muhari iyoyo ndikuda kuti muende muitore muuye nayo. Tatopinda mauswa muye takuitsvaga bva tazoiwana. Tauya nehari iye, kainzi handisi kuda hari yese, ipwanyei, ndoda kapisi kana kakangodai o kehari iyoyo. Taputsa kahari kayo, kanzi isai apa. Zvikanzi chijora inyo, enda morasa. Taenda kunorasa zvinhu. Zvikanzi izvozvi izvi zvirongedzei kana mupepa, takutofamba. Ndo zvinhu zvandanzwa zvichinzi ndo mishonga yakatora baba wenyu. Chihari chinoreva kuti ndo chaichengeterwa zvinhu zvababa wenyu, kuti zvikanaka nokuvhima zvichiya zvichizorora zviri mupi muhari umu. Uyu ndo mushonga waisanduka uchiita zvimwe zvese zvaiita mabasa ese panapa pamusha pano. Nedhaga riri kureva kuti dhaga baba wenyu wakarinokora panhingirikini, wakaitora pamakuwa, zvokuti kana dai vamwe vanhu maifamba kana mukaedza kuita zvamunoda kuita, hamuna zvamunogona kuita kini, zvinobva zvaenda kuno munhu akafa ari kuguwa. Saka baba wenyu amunogona kutadza kuvabata zvakanaka. Tikati ha, alright. Tarongedza zvinhu zviye, bva tapinda mukombi, bva tatotanga kufamba. Tikazoti tasvika, tikati tione apa tiri kuenda kupi. Kanzi nzvimbo yandiri kutaura iri iside yeBindura kana kuti Shamva, ndokukasaidi kukatora mushonga wenyu. Kana baba zvechokwadi, ndokusaidi kwandakaishanda kumapurasi ikoko. Taenda tikasvika kunhikirikini muShamva dzakuma 12 dzousiku. Patatanga kubva muShamva imomo, takuda kuenda kwainzi kwacho kune n'anga kwacho. Even tikabva muShamva tikaenda kupurazi kwaishanda baba, kwainzi kwaBrikens. Tasvika ikoko, vanhu vari ipapo vakatiti a isisu tikazouyawo panapa mushure mekunge kwatohwa mapurazi, saka titori vanyowani, vamwe tikatobva kuMasvingo chichi, saka tikangoya tikangochigwa chi nzvimbo dzekugara, saka vanhu vamunotaura isati wazivi. Ah, mhepo yebva yabata, bvainzi aiwa, fambai nenzira iyi. Taratidzwa nzira yekufamba nayo. Taenda, bvatanzi a wanga watova usiku. Bvatanhingirikina, bvatanzi chi bvatati muprofita bvainzi ei, ngatichimbozororai, ini nzira handichaioni. Ndopatikabva tarara ipapo, dzanga dzaa kuma 2 2. Tarara kuzoti kuma 6 ndobva takazosimuka, tatanga kuchifamba, mhepo nemuprofita wakuronda nzira kusvika tasvika panzvimbo pachimwe chikoro. Patikasvika patanzi panapa ndo ngatimbonamatai. Tanamata paya pa patanzwa nzi kanzi nomunhu we nomuprofita, ndopa ndiri kunzwa zita riri kushedzera panzvimbo panapa, kuratidza kuti nzvimbo yatasvika ndiyo inei. Saka nguva iyo Akataura here zita? Akataura zita. Ah, taure zita romunhu hanina. Saka tadaro tanhingirikina, taona mumwe munhu anga achidarika, vachinzi kanzi chimhai mondibvunzira munhu uyo kuti munhu uyo vanowaziva here wanhu. Taenda, tasvika pandanobvunza payapa, tabvunza ndikandire tabvunza, vachinzi ah, pamwe pamuri kuenda ndepapa apo. Patadirectwa paya pataenda, saka taenda paya pa tasvika paya, tikatambirwa zvakanaka. Tabvunzwa tikubatsirai nei, tikati a ah, isusu tauya nedambudziko rokuti toda kudzorera zvinhu zvikatohwa panapa. Patambonzi chimbomirai kunze kumusha, pana watiri kubatsira. Zvishuwa wakapedza kubatsira waibatsira, patazoshedzwa panzi panga pakawadzwa jira tobva panapa kusvika kunze kwomusha uko. Patanzi chiuyai, taenda sedzinza, tasvika patagariswa pamajira payapa. N'anga iye ikabva yabuda. Ichibuda anga atova munhu zvekuti anga akuma 90 years kana kuti 100 years, zvekuti kana kufamba kwacho kwaitomunetsa. Saka tasvika paya pa ndopatikaningirina tagara, n'anga ikabva yashedza zita rababa, kanzi ah, iwe hausi ningi here? Baba bva kanzi endini. Kanzi ko kuzoya gore rino zvaita sei iye zvino izvi? Hanzi a ah, matambudziko ndaikuita sei. Andinetsa. Kanzi hapana matambudziko aya kunetsa, ndini ndatoita kuti uuye pano. Ndoda zvinhu zvangu, ini ndakura, ndoda kuti uchidzosera zvinhu zvangu. Watadza kuchengeta zvinhu zvangu, plus mhiko dzangu ukatadza kudzichengeta. Tikawirirana kuti 5 years unenge wadzoka pano, hauna kuzodzoka. Baba bva wabvuma. Kanzi ichokwadi. Kanzi kana uchibvuma izvozvo, ndoda mari inoita ningirikini $600 yokubvuma mhosva yako. Baba bva vatabvisa mari 600 yebva tapereka. Kanzi toda mari yedare titange nyaya yenyu. Vatanzi $100, vatabhadhara. N'anga yabva yatanga manje. Baba wenyu wakaya pano gore rakati 1964, waya pana baba wenyu akatora mushonga, tikawirirana kuti wachazodzoka tichisandurana nababa wenyu, tichienderana mberi, asi baba wenyu havana kudzoka. Saka iye zvino ndakuvapanisha baba wenyu. Kuvapanisha ndakuvaita ndoyekuti ndoda mombe 18. Tikati a ah, mombe 18 hakuna kwatinodziwana isu. Zvikanzi alright, ndakukubvisirai dzimwe dzacho pa18, chindipai 13. Tikati ah, but kana 13 dzacho isusu hatinai. Hanzi ayo ipapo handichabvi ipapo. Ehe, baba wenyu akatadza kuita zvatikawirirana. Kufungai kuti 1964 kuzodzoka izvo zvinezvi pano makore mangani vachishandisa zvinhu zvangu, inini sina chandiri kuwana. Saka kana musina musingakwanisi kudziwana mombe idzodzo, takurai zvinhu zvenyu mudzokere, tumabhodhoro twenu tumanhingini zviye, dzokerai. Ndobva tazotaura navo, takati a iyo zvino tinogona kuwana mombe dzakati, tokwanisa kukumbofana kuupai. Kanzi alright. Kachinzi saka baba iwe wauya here nezvinhu zvangu zvatakawirirana? Zvikanzi nababa zvikaita sechii, ndinganga ndoda kabhodhoro kandikakupa, kandikakupa mushonga wangu. Ndabudisa ningini paper bag yenge yakabatwa neni ngeno zvinhu zviyezvi, pandabudisa kabhodhoro kaibva ndatambidza. Kanzi exactly ndo mushonga wangu wandakakupa uyu. Kanzi ko chipisi chehari chiri kupi chaichengeta zvinhu zvangu? Vandabudisa chinhingini chipisi chiyezvo, vandachibudisa, vandaisa. Kanzi ya ndikekeni waunza mushonga wangu wakakwana, ini ndakuchibvisawo zvanga zviri pamwana wako kana pamuzukuru wako. Kanzi alright. Zveshuwa dare redu rakaitiwa, tikazonzi chiendai kuno doro richabikwa ratichazenge tichizonhikikina tichiparadza zvinhu zvese zvange zvichirarama zviri pamba penyu. Ndo pamunozopedzisa dzimwe mombe dzasara ipapo. Tinga tabhadhara nofunga mombe dzinokwana 10, kwanga kwasara 3. Saka pachabikwa doro pa7 days panobikwa doro, imi munenge muchifanira kutsvaga uchi mombe idzodzo. Pandinouya kuzotora zvinhu zvangu, nemiwo ndichiita sendichita kutorawo mombe dzangu. Shuwa takawirirana, vanhu womaraini wakatinzwira tsitsi, vamwe vakatitanga kutikweretesa mombe dzedzi dzanga dzasara dziye. Musi wedoro uye zveshuwa wakauya akaita zvawakaita zvekuratidza kuti nen'anga isu tachenesana. N'anga ikataura kuti ini ndatora zvinhu zvangu, asi baba wenyu vanga vakaromba, vanga asina kutora mushonga kumwe nzvimbo imwe chete. Saka ndakuchikumbira kuti uyu muprofita wenyu uyu aronda tsoro yangu uyu ngaaronde futi kukatorwa mimwe mishonga nababa wenyu. Saka ngaachisara achikuitirai madare ake zvaanoita zvechipostori zvake, kuti aronde futi madzoro iyoyo. And ndiye mupostori wandatoona wokutanga atanga kuronda tsoro yangu. Mapostori ese amaitora waiperera panzira, ende waitora tunhu tudiki sezvimatauri anga ngamboita baba yaye. Saka nhasi uyu ndaakwanisa kuronda zvinhu zvangu zvese kuti zvidzoke mumusha muno, saka munofanira kumutenda mukomana uyu. Shuwa tikabva tazodzokera kumba. Dare racho rikaitwa pamba pamudhara paye, tikaitiwa zvatakaitiwa. Muprofita akati ah, alright, ini ndichazouya kuzoita zambara. Ndayakaita zambara, ndoba ndichazoedza kupenenzvera mumusha yenyu, dzinza renyu rese, ane urombwa hwake, ane chii, kana kunomwe akarombawo zvakanga zvikaita baba wenyu, ndo pandinge ndichiteera ipapo ndichizokurondedzera kuti nhingi akaita zvakati, nhingi akaita zvakati nababa wenyu. Vano dzimwe nyora futi dzavakanga vakatotemera nedzimwe n'anga. Saka zvadaro akazoita zambara rikaitwa zveshuwa, asi pazambara ndo pakazoita dambudziko rokuti Hatina kuzoona zambara rekuti tizoitiwa muprofita, haana kuzonge, hatina kuzogutsikana pakuzopedzisa dambudziko racho manje, nekuti patiri kuti haana kuzopedzisa dambudziko ndopokuti mawiri aya tikanga taita kuti ndichaita zvakati nezvakati nezvakati, haana kuzozviita, akangoita muzvidimbu zvidimbu. Nokunge isisu plus chimwe chacho tikanga takuzonyumwa nokuti akambotora nguva yakati rebei, nguva yawakasvika kumanheru kwacho, nokuti wakati tikateta pfungwe tikakusvika mangwana chikuchene futi. Wakazotorana nababa, wakagara wakagara zvenguva yakareba achitaurirana nababa, zvekuti vamwe isu akomana tikanga tatonyumwa, tikati, ah, akomana, pane zvichabuda here apa? Tarisai mudhara aringe akuita sei, hamene zvaakuita nomukomana uyu zveshuwa. Kuti zamba racho rikazongoita zvokungoita ngotsika tsika tsika, akabva angoti kuchingochena kuseni zvokumasikisi, akabva ati ndakutoenda pano zvandiri kumhanyira shuwa. Ipapo ndo patikaona kunge dambudziko redu riri ipapo, ndo patikatotangira ipapo. Asi uku tikanga tabva muzvakanaka uku. Saka adaro baba akazoita kuti wanga iye zvino tanga tane dambudziko rokuti pose patinofamba wangosvika pamuprofita uchingopfugama kudai, ndinongobvunzwa kunzi, iwe chii chawakaita nababa wako? Daka rauna nababa wako nderei? Sei muri kurwisana nababa wako? Ndakati, nani? Daka randakarwisana nababa ene? Hanzi, a baba wako ano chigumbu chihombe. Baba wako iwe wari kuti iwewe pano kufumura kwawakaita mukati meraini avanogara. Saka ipapo ndipo ndikatanga kuzofunga kuti, o oh, kana zvichidanzwa kuratidza kuti ndio nyanya uye yatikaita sei yatakaita, plus idzo shamwari dzavo masahwira yababa yanga akuchindiudza ichinditi, iwewe wakachenjeresa. Saka tikaona vamwe wana wachizounza kana maprofita kana n'anga, ndiwo akonzeresa iwewe, zvatanga newe. Saka kubvana neizvozvo kuratidza kuti wana wakungoti kana vaimwe muchitogara muchitotandara kudai, so unotonga mhepo yechiudzoka futi ichitaura kuti tichapedzerana. Kudzoka pamwana here kana pamwana? Iye same. Eh, tichapedzerana, wakandifumura mukati meraini. Saka zvakureva kuti kana vachitaura kuti wakandifumura mukati meraini, kuratidza kuti hazvisi tabva kupi kuye kwatakaenda kuye, zvasara mumusha medu. Saka ndo dambudziko randinaro. Saka ini ndo mhepo yayo ndiri kutaura kuti dai mhepo iyo yabviswa mukati mewana wangu. Makambogarawo here pasi, zvichida nemadzikoma kana vanin'ina, zvichida ndivo vana bamukuru kana vana bamunini, pamunofamba pai pai, handi munenge muri dzinza rese, muti sei zvinhu zviri kuramba zvichingodzokorodza mumusha wangu? Hakuna vamwe vana here kunana mukomana nevanin'ina kana ku, kune, kune imwe misha yana bamukuru? Hakuna vamwe vana here? Sei mhepo iri kungoda, iri kungoda mwana? Ora kuti mhepo irambe ichitendera munomu ka. Baba wakambouya pano, ehe, vachiuya sekubvakacha, wakauya vachibva nokusaidi kushamba uko ukanga nomunin'ina wavo. Saka wakabva ati ndoda kuuya nokuHarare, ndakaenda kuona vakomana vachireva panapa. Wauya panapa, wakauya nevakomana two wavanga nawo vanin'ina wangu. Baba tichitandara zvatova zvekuma 8 8 tichitandara, baba wakabva wati, ah, ko toilet pane iri kupi? But awa direct akati, ah, toilet ndeiyi iri panze apa iyo. Ndobva wabuda. Saka toilet iyo dhoo racho rinoti kana dai munhu uri makagara muno ukaripusha rinotonzwika kuti munhu aita sei apinda, asi hatina kunzwa chi sound yedhoo riye. Baba havana kuenda kutoilet, wakabva watenderera kuseri uku kwemba, ndobva wakasvika vachinoomberera, vakatanga kuomberera, vachiomberera, vari pakati pokuomberera paya paya, ndopa wakaonekwa nevasikana panext apa. Ah, pana munhu ari kuomberera ari panze apa. Ndobva wadzoka, bva waudza vabereki wavo kuti, ah, kupanze apa pano vanhu, pano munhu ari kuomberera panze apa. Vana vaipa baba vakavaona kuti vana wandiona, wakabva wafamba futi kuya kupi kuseri uko, vachiita futi zvavaita izvozvo. Vabereki vaipa vakabuda vachibva vaenda vachiradzwa kuti vari kupi, kanzi anga ari apa apa, kanzi a wakabva watora kunge zvamanga manga, ndobva wadzokera wamumba, bva wagara. Wana vaya wasara vari panze wakabva watenderera futi kupi uku, ndokuvaona kuti varichiti vachiita zvavaiita, ndobva wadzoka nzi, ah, waakuseri uku baba, bva wangozviginwa. Vasikana waiuya mumba munomu vachiuya kuona TV, ndobva wakatanga kutaura nyaya iyi, kanzi vachitaura nevasikana, vakatanga masikati vachitamba nevasikana vangu vangu imuzera mumwe chete. Zvikanzi, ai, ko sekuru wangu ari panapa waya ndiani wenyu? Kanzi ndo baba wani wababa. Kanzi, ah, nozoti kawaona vachiita sei, vachiombererawo. Kanzi kuomberera? Kanzi ehe, tikatoshedzana mama yobva wakabva wasimuka, bva tanga kuenda futi kuseri, wabva wapfugama vamwe vachiomberera. Madzimai vandiudza kuti ndo zvakaitika. Ndikati, a kuda kuti pamwe sezvo ndikambonzwa kuti vanenge vakasiya kwamaranga, vanenge vakaenda kwamugodhi kuti vanga vachinamata. Kanzi ha, pamwe vatangozviignowawo, vatangosiyanawo nazvo. Asi pakazotanga nyaya idzi manje ndopakazvikazobuda wanzi aiwa, pawakabva kushamba ndopawakauya vachiomberera chi vachireverera musikana uyu kuti haana chaanofanira kuita muupenyu hwake. Chinangwa chiri chei? Vari kuti ka ndo pandinoda kuisa zvinhu zvangu. Pamusikana? Ndo pandida kusiya zvinhu zvangu ipapa. Hamuna mwana mukomana iyo? Tinaye. Zvichida ka vanogona kuti aiwa sasekuru handiti ungabva masecrets anofanira kuziviwa nemwana musikana here? Vana vasikana moyo havana. Chinhu kachaida mukadzi ka. Kana iye mwana mukomana wacho hapana chaari kuita, akangogarawo futi kuratidza kuti zvakatobata. Zvakabata mhuri yese. Iye musikana wacho kuti atotanga kuti tize tosvika kwese ikoko, chikatotanga ari kuchikoro, ari form 4. Mhepo endo paikauya ikataura kuti iwewe ndikakupiwa hauna chaunoita, kana kuchikoro kwacho kuri kuendera mahara, ndakuona kuti unoenda unokupasa here kuchikoro kwacho. Musi wakutanga kuti achinonyora form 4, akangonyora ma2 masubject, akabva anotuchuka zvekutanga asisatoona kusvika vanhu apedze kunyora. Pakazopedza kunyora vanhu ndopakazotanga kuona kusvika nanhasi. Kupedza kuti maexams apera, bva atanga kuona? Atotanga kutoona, zvekuti paakangonyora two masubject yanga asisatoenda kuchikoro kwacho, zvekutoti kuti auye pano akatouya neshamwari dzake, ndo akatouya kumusiya panapa. Saka sababa, mwana auya aenda makuseni achinonyora achiona, abva adzoka abatiranwa kunzi atoita bofu. Matanho amakatora ipapo ndapa? Ndiko kuzoenda kwandakanga ndakaenda kuita machechi, zvokuti akanga angotiwo anga angogona kuona zvekuti apa nepapa, asi zvokuti aende kuchikoro ataise pablackboard anga asingatokwanisi. Saka ndikazongoona kuti zviri nani angaita sei achingotongogara. Asi mari yonhinge masubject ese ndinga ndamubhadharira. Ndazwa muchitaura kuti n'anga yakatodura pachena kuti ha, baba venyu havana kutora mushonga pano chete, kune kumwe kwavaimbotora mishonga yaimbotorwa namadzibaba nyoka nechichi. Ndozvedzimwe n'anga here, kana kuti zvedzimwe n'anga zvichiripo pamba? Apa iye zvino hatichaziva kuti ndikangoti zvinhu zvaisanduka mukabhodhoro ndo zvaigara muchihari, ndo zvimwe zviri zven'anga yatikabhadhara iyi, tikatopedzerana nayo. Ndo zvakaenda? Ndo zvakaenda, hakuna dambudziko ikoko kana nanhasi. Kana iyo tikatosainana nawo mabhuku kuti any dambudziko ramunenge masangana naro rinonge ichitaura nezvekuno, dzokai. Tikatosainana nawo zvekuti mabhuku medu mangu nditori nazvo, tikatosainana nawo. Ende waitoti pamwedzi wega wega. Iye zvino ingakuti igore rino chete vasina kuzombofona, asi kubva gore rakapera, kubva taita dambudziko racho, kubva gore ipapo kusvika gore rese ripere, taingofonerana naro, zviri sei, zviri sei, tichitowirirana nawo. Nanhasi totongowira, kana dai tikutovafonera tongowirirana nawo. Hatina dambudziko nawo iwawo, vanhu iwawo. Asi izvo zvokuti kana mombe 13 isusu hazvina kutirwadza, nokuti chi ndikanga taudzwa kunzi ipunishment yatiri kuda kupanisha chi baba wenyu nemakore awakagara nezvinhu zvangu. Saka madambudziko kana kuti matambudziko apa vana hapana zvichaitika, vachakwanise kana kuti aroorwe semusikana wamuri kutaura kuti ari kutonzi haufanire kuita musha, haufanire kuenda kubasa? Saka sekuru vada kuti muzukuru ararame sei? Vanzi ngaagare pano. Ongoita hake mukadzi wezvikwambo akagara pamba pa? Ndizvo zvavari kutoda. Saka vamwe vakomana ava vamuri kuti ivo iko zvino vamwe vacho vakutoti kana kuti zvinhu zvikaramba zvichinetsa nekuti ndiwo wakatanga nekuti ngatifambei zvikanon'onana, baba, ukama hwenyu huchiri hwakabatana here sekare, kana kuti sepakufamba kwamakamboita muchinobata n'anga yakazokugadzirirai zvinhu zvese? Kubatana kumwe kwacho kuripo. Munoona kune zvinoitika pano padzinza ka, munhu ano padambudziko umwe anosuduruka, asi pakanzi muchato umwe anoti anonhingikira anogunun'una kupopota kuti haana kundikoka. Asi padambudziko hakuna munhu anochema kuti vanzi haana kukokwa, anototi zvanaka zvandasiyiwa. Saka ndo dambudziko ripo. Vamwe vaitotaramuka pawakanzwa kuti pauda kuita zvokuripa, nokuti panga pakutoita madonation, donation, mari dzaidikana kuti tishandise kufamba chichi. Saka vamwe vanga vakutotaramuka, nokuti zvinoitika, inini ndikasvika ndikataura mudzimai wangu, mudzimai wangu anogona kuti, "Ah, imimi munazvo here zvinhu zvacho zvokuitisa ikoko?" Kuratidza kuti handichakwanisa kuita sei kubatsira. Saka kuno vamwe vanga vakusaidi kwababa kwacho, kuti vamwe vacho vaitotaramuka kubaba wacho, vanga vasisatoda kuti vatonzwa vachitaura, nokuti wanga watotaramuka zvokuti kana nanhasi kuti tidzoke futi titaure kuti dambudziko kuti ndo zvandakuchisangana nazvo zvakutoita ngekukonzeresa, nokuti sezvo vanhu vomuraini vari kutoti vakangonona ndauya vatoti aunza auya futi neproblem futi. Saka ini ndosaka ndamazona ndikasvika kuZBC ndichitsvaga rubatsiro kuti inini ngaichingobviswa mhepo yacho pawana wangu. Kana pane anozvikwanisa ndibvisirwo mhepo ndiwana wangu agarawo muno zvakanaka. Ndochichemo chandinacho ichocho. Asi isusu e, takatarisawo imimi kukura kwese kwamakaita makatarisa baba venyu munovaziva ka kukura kwese kwamaiita pane here zvamaimboona e, zvamainzwa kuti kana kuti ah, sekubuda nemoto panze muchipinda nawo zvamaiona kuti ah, izvi zvinhu izvi zvinenge zvine mushonga mukati sababa venyu imimi maziviro amunovaita pane zvimwe here zvavaita zvamunoona kuti mm, iwe shamwari but pai paya ka tenge taiitiswa eh, nababa isusu pagrupu redu eh, rewana wanga wati kure panguva iyoyo ka taizviona zvichiitika zveshuwa isusu iye zvino takura mai takutsanangura kunzi zvakati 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 tinogona kugara pasi tichitaura kuti shama uona izvo zvaiitika zvezvi kwanzi zvaireva zvakati zvakati ende taitonyumwa ipapo kuti ah, ratidza kuti mishonga nekuti paiwa nemwe miti yataitonzi hautode kuoneka pamba ipapo chito kana kutoitwa huni ukaita sechi uh, isusu kwedu tinoti mutoto unobereka tuwana tukaita nge tumasau so tunovava so asi haudyiwi eh, isusu vana tinombotudya eh, asi unonyanya kudyiwa nembudzi chichi ehe iwoyo waitorambidza nomwe muti unobereka zviwana zvirefu so isu toti mun'ando waitorambidzwa futi kuti haudziwe pamba ipapo vaiti chii chikonzerwa nekuti ukaenda kuuna uzozeka kuti watema mwando here kana kuti watema muuyu kana kuti vaiti chii baba ah, vanga vasingataure zvikonzero zvekuti munoregera chii kudziya asi vaingoti handidi kuona pai pano pamba panapa handidi kuona munhu anopinda nomoto mumba usiku handidi kuona munhu anobuda nomoto mumba achibuda nawo panze kana madzimai asingabvume kuti handidi kuona uchidzura panze eh. Nguva iyoyo eh, amai vakanga varipo. Amai vanga varipo. Okay. Imimiwo muchiona amai vaitawo here zvinhu zvese izvi zvekuti havabude nemoto panze havaite sei vaizviita here zvinhu izvi? Eh, waizviita amai waizviita asi kumagumo kwacho kwakanga kwakuitawo somunhu anga aguba anga asisazviteedzera zvokuti ti amai wacho pano pamwe patikazotombosvika chitonzi amai wacho akazotokuwara maziso zvotireva iyo zvekutaura kuno ibofu mm. wachinzi ndiwo munhu akatanga kukanganisa mhiko eh, wanga wakupikisana nababa wachinzi iwe ndo wakukanganisa mhiko dzangu amai vainzi vaita sei anzi hausi kuteedza ka zvandikakuudza zvemoto izvi eh. Wakungoita zvaunoda pamusha pangu saka tikangoudzwa kunzi saka kuratidza kuti amai venyu vakazokuwadza nani nababa sevana e, manzwa tsanangudzo zvinozo zvinonetsa kakusvika moti baba imimi ndimakaita kuti mai vasaite se vasaone zvinonetsa kusvika sevana makamboendere kunana kana kuvakoma vavo ana bamukuru venyu imimi kana vana bamnini kana vana tete hanzvadzi dzababa kuti tiri kufamba kana kuenda navo kumasowe kwacho makambosvika danho iroro kuti musakwanise imimi sevana kungoti munosvika muchiti tiri kukubata imimi eh, isusu baba hatina kuenda nawo asi munhu watakaenda naye asi baba kuzvimwe zvacho wakatomboudzwa kwatikaenda kumasu nomuprofita watikaonikino vakatoudzwa kunzi ndima kakuwadzisa kuti mukadzi wenyu akuware zvekuti munhu utori nemhosva kwana atezvara wenyu saka amai wasati wachikuwara maziso wanga wachiri kuona padhuze padhuze tikamboedza kuvatora kuti tiende navo kuparire nyaswa kuti vanoparwa maziso tiri pakati pokuti watoparwa maziso wasara tasara nevanhu three pamberi pavo kuti wachiparwa maziso pakabva pangoita umwe mukadzi akangobvawo nokuko akabva ashedza kuti ndianani amai ava ndianani amai ava adzimai ndobva wadaira kanzi ndini zvikachinzi haa ndakuona wachibatsirwa ndaona mhepo yasimuka kubva kumusha kwawakaroorwa yasimuka zvakaipa anzi mai bva wandisheedza but atsanangurwa tsananguro dziye kanzi asina kungokuitai munamato kuti muite semuedze kubatsirwa tika akatiita munamato apedza tikapinda mukati tapinda mukati mekuti wachinonhikina wachinoparirwa maziso yaya eh, wapakati kuda kuti dhokota yada kuti achiwanhikina achiwaitaka pakabva pasvika umwe dhokota kanzi iwe wambowanhikina wambowatesta here bp kanzi handina ndobva kanzi ah unouraya munhu ka ndobva watesta ndokuoneka bp yacho yange ikakwira zvisingaiti kanzi uri kuzviona zvanga uchaita nga uchaurayisa munhu but hanzi tengai mapiritsi wamwe bp idzikire piritsi one raita $6 but tatenga piritsi riye but tawapa kanzi chimbomira zve 2 hours but tagara zve 2 hours 2 hours dzedzichipera but tasenda kanzi apa yatokwira zvikatonyanyisisa. After wamwa futi piritsi riya? Eh, tengai amwe mapiritsi. Tatenga futi mamwe mapiritsi, vawamwa kanzi saka apa iye zvino takutomanikidza kuti tisu towaona na 4, but isisu basa redu tinopedza na, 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 na 2, but asi takungowamira kuti tisu waona na 4. Tamira kusvika na 4 iye yakwana, tapinda, vanzi aa apa chatokubatsirika, yatokwira zviri wese kuti tikada kutoaita hawamuki. Saka chimbotanga mambodzokera nawo, mombowarapisa chi BP, kana yazova nani mozouya nawo. Tapinda mukombi, tapinda mukombi muye, bva kwaita kuti vamwe amai futi vabatwa futi nemweya, vatanga futi kuvaprofita amai wai. Hanzi, "Amai, mune mhosva yamukaita kuno varume wenyu inoita kuti mukuware maziso aya. Saka muri kubva kupi?" Kanzi, "Ndiri kubva kuchipatara." Hanzi, "Handida batsiro, hamuna munhu wamunowana kuchipatara." Kuchipatara endai mondotanga matodzokera kuna varume wenyu, ndovanogona kukusunungurai. Saka tadzoka, ndakanga ndatotengesa mombe yangu kuti nokuti mari yatikanga tachajwa uko yakanga ikarebesa. Ndatengesa mombe, ndabaridza nekamari kandinga ndinako, zvaramba. Patadzoka ndikati, "Ah, manje amai, kuti muchiramba muchikagara kuno hazvichabuda. Ini ndakuita kuti muchidzokera kumusha, nokuti ndakanga kutora kuti ndikurapise, ndazvitadza." Tadzokera, ndataura nababa, "Baba, tanga tambotora amai tiwarapisa, saka isusu takundikana. Kana pano pamwe pamunozokwanisawo kutangira, munonge muchitiudza, tiita tobatsirana." Saka amai ndiwo ndauya nawo. Amai ndobva wasara iwe, ndo masariro akasita amai kusvika nanhasi, hapana kuona. Saka muri kuona kuti dambudziko iri, uri kuona kuti riri kubva pana baba, harisi kubva kana kun'anga kana kupi. Kuratidza kuti baba wachine simba rawanaro, sematauriro andamboita pakutanga paya, kuti baba wachine simba rawanaro risiri iri kwatakabhadhara uku. Uyo munhu aingonetsesa nokuti aida zvaaida, ende paakaita zvatikamuita zvaaida zvacho, hatina kuzowana dambudziko naye. Tinoziva kuti mudzimba zvakavanzika zvese zvinozikanwa nababa naamai vari vaviri. Nazwa muchitaura kuti baba vazonotora mushonga iyi kun'anga iyi, yanga iri nyaya yekuti mbereko dzainetsa, vana vaigona kufa vasati vabarwa, kunyanya vana vakomana vakazoita zvekunouchika. Ende kunouchika hakuendeka murume ega, vanoenda vari vangani? Vari vaviri. Ende mushonga iwoyo ndo musi wawakanotorwa zvakare, zvichireva kuti amai vakanga varipo pakaitwa mabasa aya naba. "Makasvika pamba pakadai pakadai here?" Tikati, "E." Kanzi, "E, ndipo pana munhu watikatorera mushonga iwe." Saka amai varipo panyaya idzi, makazombonyatsovabvunzisa here kuti, "Amai, hakuna here mhiko yakataurwa kunzi kana kuti mucharamba kubikira zvinhu zvababa?" Nekuti ndo zvimwe zvatinombonzwa kuti amai vakaramba kubikira zvinhu zvababa. Ehe, ndo zvakazoita kuti vaite bofu here, kana kuti inyaya yokusa Zvangobatanidza, nyaya dzacho dzanga dzangobatanidza. Asi muchivabvunzisisawo amai, vane here chavanotaura kuti kana kuti musi wazvakaitika kuti ndisazoona, ndakaona kana mhepo yakauya, kana ndakaona chakadai chikandinanzwa maziso, kana ndakarota nyoka, kana ndakarota chakati? Vane here zvavakambotaura muchitaurawo navo? Inini hangu handisati ndatsanangurana navo izvozvo kuti wazvi, asi pandaienda wachitanga kutadza kuona, waitogona kungofamba zvokuti zvokungoona kana kuti ningini 50 meters, pakadarika 50 meters hawachaoni. Asi zvokuona uchifamba wega, achingoti maziso angu achaita mushe, yakuona padhuze, ndo zvawaigona kungotaura izvozvo. Zvokuti mhiko dzese idzi padzaipiwa ka, mama vakanga varipo. Makazombovabvunza here kuti kana kuti, "Ah, amai, n'anga payakataura ichiti musabude nemoto panze, sei imi makanga makuzozviguma makuti, ah, zvinenge zvakapera, kana kuti makubuda nemoto muchiita sei, muchiita zvimwe, muchidzvura usiku, sekutaura kwanga kwaitwa nen'anga kuti aiwa, mukadai pane zvinozoitika?" Hazvisiri izvo here zvakonzeresa maziso enyu, zvakonzeresa kuti vazukuru venyu chaivo vapinda nematamba? Ipapo hatina kupa kusvika kuti tibvunzane izvozvo, asi pamwe tikatorara tiri mumba, taizoringomuka takutonzwa munhu akutodzura panze, kuti ah, uzotobuda kutoona ndimai vari kutodzura, asi uri usiku. Saka munhu wese anga angoteedzera kungoti, ah, ko kana zvakudai kuratidza kuti hazvichisina basa ka. Saka takatarisa dambudziko rese, matambudziko ese ari mumhuri, rubatsiro rwamuri kuda imimi nderwei? Ini rubatsiro rwandiri kuda kubvisirwa mhepo iri kuwana iri kumhuri yangu, iri kutambudza mhuri yangu, inova ndiyo ikarevererwa. Ehe, nokuti iye zvino kuti ndidzoke kuhama futi ndinovataurira nopfuma yakabuda. Ah, ndakutoona nge ndiri kunetsa ini ndangoti mhepo iyo itaramu ndainakagona kuwana munhu anonditaramutsira mhepo iyoyo. Eh. Aiwa, ipapo ndapanzwa. Rubatsiro rwamuri kuda imimi muda kuti rubve kuvanhu vakaita sei? Vapi chaivo? Vemachechi here, dzemweya, vana papa here, vemachechi echirungu here, vana mbuya here? Sokuenda kwandikaita kuredhiyo ka, handisi kusarudza kuti ndoupi andiri kuda. Inini ndingoda chero ndosamuunza, ndikungofona. Eh, ndikungoti chero munhu anenge achingokwanisa kungobvisa mhepo yacho, asudutse mhepo yacho, ndinongomutambira sematambira ndaita imimi. Mwana musikana mati ani makore mangani? Ane 21. Saka sekuru havasi kana kunzwa tsitsi kuti vaakuda padhuze kuti vanodya macardbox? Havasi kana kunzwa tsitsi? Ah, havasi kutombonzwa tsitsi. Ipapa patikatenda vacho kutopedzisa kuti akutoita kuita zambuko, iye mukomana wangu mukuru wacho akatovatengera bhutsu kwaaishanda, akatotenga bhutsu nomurungu wake, hameno kwaakabva naye kunze kwenyika murungu wacho. Inotoita $100. Akati bhutsu handisi kuipfeka, nda kuipa sekuru. Musi wacho watatoapa wacho akabva aita tsaona, zvokuti akaita tsaona kudaro nemotokari, akabva ndopakabva atomira nokutoshanda. Haana kuzobvira setienda kubasa nanhasi, akangogara, ndikutomungomuchengeta ndini. Saka paakaita tsaona ane kana kuti paakaita tsaona akakwara zvakadii? Kukwara, ndangoti kukwara chaiko haana kukwara, asi akanga angorwera chinebvi, ndo raingombomurwadza achinokamina kamina achienda, akaendeswa kuchipatara rikangorapiwa. Izvona akufamba hwake zvakanaka, haana paakasvikoka kana kuita sei. Tinotenda vaChipanera nekutiudzawo ha matambudziko ari kuitika muri. Isusu chatinongovimba ndechekuti kutaura kwamaita, ukaona munhurume ati aiwa, ndaakutaura manje, ndabuda pachena, zvinenge zvaoma. Unenge warwadziwa sapapa kuti ah, vakomana, ini ndiri kutotarisira kuti vana vangu vachaita chi, vachandichengetawo. Zvimwe zvotanga kuita sei, zvotanga kubuda kudai. Haisi nyoreka kuti unoshanda gore rese uchishanda urwere. Iyo zvino ukawana kamari kacho kawawana paunenge uchiti rega ndida pamwe da kutengera mhuri mbatya, wautosimuka wakutoti rega ndotsvaga kana tumuprofita. Usvika pamwe muprofita wacho uyo anobva akunyepera, pamwe anokuchaja, wotora kamari kacho womupa, asi hazvapera, chapera hapana. Zvinongonyarara. Zvinongonyararwa, pamwe zvinongoti zingwa diki diki zvasimudzira futi. Apo pazvinosimudzira hauchisina mari yacho. Saizvozvo izvo unenge wapinda zvikwerete, zvimwe zvimbadzo zvaunenge uchipinda kuti uyamurike, kuti mhuri ibatsirikane, kuti pamwe ingapore, but zviri kutoramba. Tinotenda vaChipanera, maita basi. Mazvinzwira, mhuri yeZimbabwe, vandakagara navo pano ende vaChipanera vari kuti aiwa, inini matambudziko andiri kusangana nawo, ah, chokwadi chokwadi ndaoma mate mukanwa. Ndine mwana wangu ane makore anokwana kuita 21. Yakangotanga iri mhepo ichingotaura kuti ndiri chikwambo, ndakatorwa nasekuru vako. Chandinoda inini ndechekuti mwana uyu aite mudzimai wangu, avehe mudzimai wechikwambo ichi. Asi vari kutiwo pavakambofambawo vakawana rubatsiro, sekuru vakakwanisa kubvuma kuti aiwa, ndakatora zvinhu izvi neizvi neizvi, n'anga ikatora zvinhu zvayo, asi dambudziko harisi kupera nekuti vari kuti ivo sekuru vane zvimwewo zvavakatora kune dzimwe n'anga dzavasati vaziva kuti vachadzibatira kupi uye dambudziko racho rinopera sei. Vakanditarisa izvezvi, vana mbuya nanasekuru vanoita zvechivanhu, vana madzibaba kunze uko, vana papa chaivo vane machechi akazara nenyika ino, hero basa kubatsirana navaChipanera padambudziko kana kuti pamatambudziko avari kusangana nawo. Tichizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagyo, tinoti chisarai. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.